Streets social media mandinosora ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinaro guwa randabata, guwa rakaitika kuvana vesangano rekuZCC ukwani. Zvakaoma zvikuru. Yandoda kuti ndinge ndinokuzivisai imi motaurawo kucomment section kuti munofungei vakomana nevasikana nenyaya iri panapa. Handiti ndichitoti zviri kufamba here? Makadi munofara here vazukuru? Kwese kwamuri makasimba here? Aiwa sekuru, ndakagwinya sezvamuri kungoona. Ndanda kusuwai like serious, ndanda kusuwai zvakanyanya vazukuru. Ndoda kuti mungoziva kuti I love you so much. Kwese kwamuri munodiwa nasekuru venyu. So nyaya yandauya nayo vazukuru ndeyeguwa. Guwawo ranga richitoitwawo kuma WhatsApp group. Handiti kuma WhatsApp group nemayouth ekuchisvondo yeZCC kwaMutendo. Handiti so nyaya yachona ndeinoyi. Right. So message yakanyorwa ichinzi kudiko. Rega ndiverenge ndichibvawo kwangu kuno kuimuchiverenga inoyi. Ndotangira pakanzi hanzi vafana vaya vemabhosvo vebhendi vekuchikoro vakaenda kubig Sunday kunyanyadzi kwakundosvika umwe ndokubatwa achitengesa mbanje kumashops kunyanyadzi achibva ati mbanje ndedzamoyo ndizvo Anisto. Hanzi Anisto akadanwa, iye Anisto akabata mabhemba kuti uya utaure nemapurisa. Hino Minister Mabemba semunhu ane mari uye ane mashop panyanyadzi paipai, hanzi ane mashops panyanyadzi. Hanzi vamabhemba ndiye akatozodhiza mapurisa kwakuregedzwa vafana vaya. Minister Mabemba vakakuda hanzi vakuda mari yavadhiza vafana vaya. Moyo ndizvo Anisto vakuramba vakuti mbanje ndedzamai bishop. Zvinoitawo here izvozvo? So inzwai kanyaya iripo. Pana vakomana vari kunzi vakabatwa panapa. Handiti hanzi vakabatwa vachitengesa mbanje, vakomana kuZCC. Handiti yekwaMutendi. So vakomana avo vabatwa. Uyu anonzi Mabemba ameno hanzi ndiye akazoya akadhiza kuti mapurisa anga ari anovaregedza vasakandomukata. Kureva kuti pakaitwa hori papa according to this text. So text message WhatsApp message iri kubva yanongedza kuti vapana vakabva vabvunzwa kuti mbanje ndedzani manje. Zvakuda uchitsvagwa kunzi mbanje ndedzani. Kwanza vakabva vati ndedzamai bishop. Mai Mutendi. Handiti vakuru veZCC kwanzi ndo vaituma vafana kuti vanga vari vanotengesa mbanje. Umwe akabva taura kuti hanzi mukaona vachijamba vachigidha vachiita zvavanoita kwanzi mbanje vakomana. Ameno ndiri ngotaurawo zviri kutaurwa mastreets esocial media mumagrupu yakazarawo. Handiti so ameno kuti munoonawo sei message nevazukuru nenyaya yevakomana vekwaMutendo vari kunzi vakabatwa vachitengesa mbanje vakazopesa dzakunongedzera kuti ndedzamai bishop. Handiti mai Mutendi kwani ndo vanopa vafana vachitengesa mbanje. Ameno imi munozviona sevazukuru zvinhu zviri kuitika kuma WhatsApp platform. Tinongotora nyaya dzemumasocial media touya nadzo. Imotitaurira kunyanyadzi uku ndimunoziva vanhu ava zviri kufamba sei, zviri kuitika. Tiudzewo comment section. From Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle. Meno zvitawo ndire vazukuru totaurawo tichiti much love.